Wakambozvibvunza here kuti sei vanhu vachiuya nenyaya dzavo kumba kwako, kukaita marriage yanetsa vanouya kuzoudza iwewe, vakaita zvavawira vanouya kuzoudza iwewe, vakaita nhamo dziri kuvatambudza vanouya kuzoturira iwewe, zvekuti waakuzvibvunza kuti sei vanhu vachindipa nyaya dzavo. Rekedza ndikuudze mudikani, une inonzi Davidic anointing ndo iri pamusoro pako. Bhaibheri shoko raMwari rinodaro roti Mwari vakawedzera kuna David varume 400 vakanga vakaremerwa, vakanga vane zvikwereti, vakanga vane upenyu hwairwadza. Sei Mwari akavaendesa kuna David? Vaizviziva kuti pane chiri muna David chinorapa vane upenyu huri kurwadza, chinorapa vane mvura dziri kuvava. Kubva musi iwowo David akatanga kuvashumira. Ukazoenda nebhaibheri rako kumberi, vane zenge varume vaDavid vanonzi mighty men of David, ndo vakanga vakumurwira hondo dzake. Ramba uchibatsira vanhu vari kuuya kwauri, ramba uchivakansela, uchisolva nyaya dzavo. Uri kugadzira an army around you. One day paunopinda mutrabo, vanhu ivavo ndo vanova the mighty men of David kwauri, nyaya dzako dzikagadzirika.